mweya wakatitakurira areka God's presence iri pano kubudikidza nemi kuwapo pano mauya kuzonamata nesu wari kutenderera asi nhasi wauya nesu kuzonamata nesu wakati ndiri kudawo kungoya konamata tikati bishop hatigoni kukuendesai kukuwadzana hatigoni kukuendesai kuina city hatigoni kukuendesai kumuzarabani tikati open for all sangano redu riya ratinoita pakati pegore ngativa tangoita mukana kuti tuye kuzonamata kamwe chetepo nabhishopi wedu nemabhoso nemhururu nehosho nengoma tichivagashira tichiti mau Tinokugashirai muHarare West District pamwe chetepo naAmai kungowapo kwenyu zvinotikomborera.